panguva ino aiwa Lin M achizokonzeresa manje pasocial media. There is a post our a long time yomuna February 2019 awa yakaposta pamusoro paGeneral Constantino Chiwenga. Munoziva VP Constantino Chiwenga aiwa vakamborwara zvakanyatsokushamisa nyika yose. Vanhu vakati aiwa VP aiwa akuchina tichazongoona vachizongodzoka zvavo aiwa dzanguva nhau kana ranguva guva zvavo. Ndosanambira mashoko aiwa anyatsokuonwa kunzi ya panapa VP vanga vane support, vanhu vanenge vaiona zvaiitika. Ndoba subscribe like on the bell kutopinda papost yake yamuri kuona iri page yakanzi anoposta VP Constantino Chiwenga obudanyira chiti for now I say get well soon General Chiwenga so that Idi Mnangagwa and his goons fail to establish a dynasty till this whole gigantic system is down. It is a luta continua. Ndio maswambulanyo kwa panapa awana Lin M amuri kuona reddited 6 February 2019, and then now anu actually reply to this post recently now obudanyira chiti deno babagamu wakati siya 2019 opposition yakabatana nePRICAP visa 2030 sebumbiro remutemo makaita henyu Jehovah samasimba nekuchengeta general. Chokwadi God is in it. Haazi makuwa mashoko anoita kwa pana Lin M anoonekwa kunzi aiwa anotokonya the regime, especially those people vanoonekwa kunzi ndo vari kunzi zvigananda vari kukonzeresa panguva inoyi, vari kuuya chipusha for 2030, vanoatenda maPRICAP meetings and the likes. Vari kuonekwa kunzi each and every day they are planning on VP Chiwenga's downfall, vachizama kuti tomukwanisa sei munhu uyu ari kutadzisa kuachiva zvatoda kuachiva. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu aiwa muridze mafunguro enyu, musana subscribe or like pamwe chete nokutonga bell.